Azvina kumira mushe paWanga apa muri yeZimbabwe pari kupisa vana vamukira vavekazadza vari kuda kuziva kuti hanzi please vanhu veHwange Safari Lodge tipeiwo mabasa. Ndonyaya iri kutaurwa nevana vakawanda paHwange. The young people in Hwange are standing up demanding jobs at Hwange Safari Lodge. The youth of Hwange are saying enough is enough. Despite living in a community rich in natural resources and world-renowned tourism attraction, they continue to be excluded from meaningful employment opportunities. Saka nyaya iri kunetsa vedwe neimwe mamwe manikirini zviri kutemesa vanhu musoro kuti how can young people live next to wealth and remain in poverty? How can they watch opportunities pass by while they are treated like strangers in their own land? So this is not just about jobs, it is about dignity, fairness, and the right of young people to benefit from the resources of their community. So varikuti isusu, we refused to be foreigners in our own homes. We demand inclusion, we demand opportunities, we demand justice. Chimweya chemademo chiri kubata basi paZimbabwe. Ndikutaura paZimbabwe chimweya chemademo chiri kubata. Andisuzoti ndiani kwarutaka achingwadza vanhu sokuti dzimwe nyaya soka dzingode adzidi kungotaura nemuromo kana kungodedzera muri kumpa kana kuti muchingogunun'una 1-1. Sodoti makabatana so moya moti aiwaka imimi makuemploya mwana wabva. I love that. I understand kuti okay, there is nothing wrong kuti paemployer munhu abva kuHarare. There is nothing wrong kuti paemployer munhu abva kumwe kunana Murehwa, Uzumba, Bulawayo, Masvingo, Chegutu, Notoni, Chitungwiza, zvichingoenda zvakadaro. There is nothing wrong about that. But malocals vanodawo kuti vabenefite pachinhu chavo zvemuvhu. Vana vadyiwo zvanzi vana vevhu vakwanise kuti kubenefita chete. Ndo nyaya ingoripo. Saka vanhu vari kuita vachivhurika kuti no man, ngatibatsirane panapa tinge tichipanana umo at least makati half yemalocals fair zvimageneral work general hand, then mozongotiwo hafu yacho mungoitawo chimuchisawo maprofessionals one vamwe vari kuningira kwete kuti munongoti kuchingobairira vanhu vari kubva kunze vanhu votanga kuti mana nemari iri kuningira panapa, mari dziri kupinda panapa, motivharira kunze zvakadaro. Saka ndo nyaya iripo iri kupisa. Inango I'm happy kuti maZimbabweans vari kuita vachisvinura brain kuti kune dzimwe nyaya dzisingagadziriswe nesocial media nemuromo dzemudzi kungoti saka tichazodai so, kana kuti dzisingagadziriswe nekungotaipa nekungotenga data bundle era ubva ngoti saka inini I was thinking kuti chakati, but dzinogadziriswa nekugara pasi mobatana mozobuda muri one voice. Zvinhu zvakaramba zvakadaro Zimbabwe is going to be a better place, is going to be more than, is going to be better than Dubai. Mark my words. Ngazvirambe zvichiitika the way zvatanga kuitika kuti vanhu vakutanga kubuda in one word, mayouth akutanga kubuda vachitaura kuti tipei mabasa edu. Aiwe.